kaleseni kunane makweseni outer safe zone nation Ginjah tea vibration Steezy this time takuvaratidza kuti panopinda peace muhupenyu. Ziva paunodiwa kobva waziva zvaunodirwa mulaifi. Gara uri ready for anything nekuti life yacho muhupenyu. Ziva paunodiwa kobva waziva zvaunodirwa mulaifi. Gara uri ready for anything nekuti life yacho. Watopedza nevanhu so kana watoziva izvozvo usaende kwausina kukokwawo. Uri wechifo ikoko kwanzi 103 Steezy unopinza vanhu busy. Unenge wakuita seune mawinzi mastatement ai asiri friendly saka rida sichazi before action. Muhupenyu ziva paunodiwa kobva waziva zvaunodirwa mulaifi. Gara uri ready for anything nekuti life yacho muhupenyu. Ziva paunodiwa kobva waziva zvaunodirwa mulaifi. Gara uri ready for anything nekuti life yacho. Usatrust munhu, usatrust munhu, ziva munhu, starta hunhu. Gara ungori ahead asi ati revenge nekuti kudzorera ndekwaMwari. Isu chedu kunanganisa haso making out a living nedanzo tichitrigger fire unge gunsmoke making crazy videos hard rock. Muhupenyu ziva paunodiwa kobva waziva zvaunodirwa mulaifi. Gara uri ready for anything nekuti life yacho muhupenyu. Ziva paunodiwa kobva waziva zvaunodirwa mulaifi. Gara uri ready for anything nekuti life yacho. Watopedza nevanhu so kana watoziva izvozvo usaende kwausina kukokwawo. Uri wechifo ikoko kwanzi 103 Steezy unopinza vanhu busy. Unenge wakuita seune mawinzi mastatement ai asiri friendly saka rida sichazi before action. Muhupenyu ziva paunodiwa kobva waziva zvaunodirwa mulaifi. Gara uri ready for anything nekuti life yacho muhupenyu. Ziva paunodiwa kobva waziva zvaunodirwa mulaifi. Gara uri ready for anything nekuti life yacho.